Aiti mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira Retu 63 zvisinei makazvitarisa ndauya naMambo Musara. Mambo Musara, kwazisai mhuri yeZimbabwe. Ndinoichingidza mhuri yeZimbabwe, makadiko sekwa muri ikoko. Right, mhuri yeZimbabwe tine dambudziko rataiwana kubva kuna Mambo Musara. Taigara tichinzwa kuti Mambo Musara vari kubata basa, vari kubatsira vanhu, ende taisvika pakazara zveshuwa. Asi pataisvika pavanoshandirira, taisawana nguva yekutaura navo, ende tairambidzwa, tainzaiwa media tide muruvanze rwangu kumirai ikoko. Mambo Musara, mungakwanisoti why maitirambidza? Ichokwadi, mhepo dzemutumwa dzinondituma. Mutumwa anondituma nemidzimu inondituma yakanga isiri kutendera zvinhu izvozvo. Yakanga ichiramba. Takatozosvika nzira yekuchikumbirira kuti aiwa kana naiva kweguru, naiva vakuru, naiva vatumwa. Mazuva ano kwaane chivanhu. Kwaane ino chinonzi chingerengere. Ndo pavakati aiwa tichakupai mwaka nenguva yekuti muchitenderwa kuita izvozvo, nekuti zvinokutadzisai kunge muchisunungura nyika makuwandirwa nenyika zvakanyanya. Tikakumbirira tikati aiwa chitidaviraiwo mhere yatiri kuchema, vakatinzwa mhere yatiri kuchema. Ndosekenera makazoona pamakauya papa, handi makamboya futi gore rakapera, pamakauya papa ndakazokutenderai kuti aiwa mutumwa kuchibvuma kuti aiwa kana muchida kuti zvichibuda pachivhitivhiti zvichibuda. Nguva yese iyoyo anga asinganditendere, makore ese andashanda anga asinganditendere mutumwa kuti ndibude pazvivhitivhiti. Right, tatenda. Asi izvezvi Mwari akati chi buda izvenyu. Aiwa vakatendera, vakabvumira mukunge takumbirira nenguva dzakanga dzanzi tiite nemakoma atata anzi chipedzisai makoma ayo muchifambira nhau idzi dzinobva tapedzisa makomo iwayo. Aiwa ndobva vachizotibvumira zvavo. Right, mhuri yeZimbabwe apa vapajekesa iri ravidhiyo rechi2 tichitanga kuvaita vidhiyo panapa pathis YouTube channel. Takambotaura navo vakakurukura zvavakakurukura, vanhu vakadzidza kubva zvakawanda kubva muvidhiyo iroro. Zvisinei, Mambo Musara, umwe mubvunzo wandinawo ndewekuti mune nguva here yekurara mumba nekuti takunzwa zvakanyanya kuti imimi hamutowanike ende hamubatike. Nguva dzese munongoti ndiri musango, ndiri kwakati, why musingawanike paground? Chisungo chiri kuitwa nemutumwa kuri kusunungura nyika, kunyanya nyika yeZimbabwe mativi mana kwose kwairi. Mutumwa ari kuti akwanise kusiya nyika ichidzungaira, nyika ichitambura. Saka nguva yekuti ndigone kuzorora kana kurara mumba haisi kuwanika pose pose. Chikonzero nemhaka ndiri kufamba mativi mana ose eZimbabwe ndichinosunungura kunyanya nyaya dzechenuro ndo dzandiri kutumwa nadzo izvezvi nemutumwa. Ndiri kutumwa kunzi ndiende mativi mana ose ndichinochenura munzvimbo dzakasiyana siyana dziri kuita matsaona, kunyanya matsaona emumugwagwa. Pane nzvimbo yamunotoziva kuti pakati pari kufiwa nenyaya yetsaona, pakati pari kudonha mota, pakati pari kudonha mabhazi. Nzvimbo idzodzo ndo dzandiri kutumwa nemutumwa zvichinzi enda unochenura mweya vanhu vese ivavo. Ndichienda ikoko ndichinotaura nemadzishe eko, ndichienda ikoko ndichinotaura nemadzimambo eko, ndichiti nzvimbo idzo ngadzichenuro dzandinenda tumwa nemutumwa. Masvondo akapera aya ndakanga ndiri kunonzi kumanyama, kumasvingo. Ndakaenda ikoko ndikanochenura masvingo, nzvimbo dzese idzodzodzo kunodzimura mweya kuti isarambe ichitora vanhu vachiramba vachifa panzvimbo imwe chete iyoyo. Right, mapapatsanura. Asi ndine mubvunzo futi maererano nekuchenura. Muri kumbozama kurevei? Chinonzi kuchenura inzvimbo yatingati panofira vanhu zvakanyanya, maaccidents, tsaona. Mweya yevanhu ivavo vafa, ropa radeuka revanhu ivavo vafa. Rinoitwa inonzi chenuro, kukumbirirwa kunzi aiwa chizororai. Nekuti mweya yevanhu ivavo ikasachenurwa kana kukumbirirwa nemhondoro kana nevatumwa vakaita sesu ana Mambo Musara, inzvimbo inoramba ichingofiwa. Mukatarisa kuti nzvimbo iyoyo panofiwa muna August. Gore rinouya futi tarisai kuti muna August panototi padonhe bhazi kana kuti padonhe mota panzvimbo ipi iyoyo. Saka nzvimbo idzodzo ndo dzandiri kunzi nemutumwa ndifambe ndichinochenura nzvimbo dzipi idzodzo mweya yevafi vaye igone kutora kuzorora. Zvakafanana nemusha wekuti munhu anofa nekuzvisungirira.
ndiri kudedzerwa futi misha ipi iyoyo ndichienda kunoita inonzi chenuro yekutsipika, nekuti munhu uyu akasachenurwa afane kuzvisungirira. Uyu panoramba pachiitika after gore anototora umwe, kunowanikwa umwe futi afane kuzvidi nekuzvisungirira. Zvakafanana futi nemunhu afa nekunwa poisoned kana kuti kunwa roga kana kuti mishonga. Panhu ipapo panonzi paendwe mumusha iwoyo kunochenurwa. Kana chiri chikwambo chiri kukonzeresa, kana dziri nzira dzematunhu kana kuti uyerwa hwematunhu huri kukonzeresa hunonokumbirirwa, nekuti dzimwe tsaona dzinoita mukati memugwagwa pane zvikanganisiko zviri kuitika pakati penzvimbo iyoyo, zvichida pane njuzu yetsunguri iri ipapo iri kutadzirwa, ndo iri kupota ichipeta vanhu dzinonokumbirirwa njuzu idzo dziya. Aiwa, kana pane ratakatadza tiregerere tikanganwirei. Saka ndiri kufamba munzvimbo idzodzo dzevanhu vari kufa nenzira dzisina tsarukano, ndichienda kunoita inonzi chenuro, kunyanya tsaona kufa nepoisendi, kufa nekuzvisungirira. Ndiri kuenda ndichinochenura vanhu vakafanana neizvozvo. Aiwa, tatenda. Asi umwe mubvunzo ndewekuti mudzimu kana kuti Mwari zvaakutaurirai 2026 unoyi ari kuti chii maererano nenyika yeZimbabwe? Vari kundizivisa vatumwa, vari kundizivisa nhau dzakawanda zvikuru sei. Kune vanhu vakafamba mukati medzin'anga nemaprofita vachitsvaga pfuma kana kuti ukwati, mari inongonzi ichangouya. Ndakambotaura nedare rangu nevadare ndikati hondo iya yasimuka, sandawana yaishandiswa nevanhu ava vaigadzirisa matare emari isandawana imwe chete, chavaipanana imvere chete dzesandawana. Saka ndiri kuti mhuri yeZimbabwe, kana pane munhu akamboenda kun'anga kana kumuprofita achiti ari kugadzirirwa inonzi instant money, kana kuti ari kugadzirirwa bhizimusi rake achipuhwa mafuta kana chii mudzin'anga, pane nhau yesandawana yaishanda. Sandawana iya yaakusvika pakuda kudeura ropa, kunyanya mwaka wegore rino kutanga izvezvi. Ndaona paitika tsaona mabhazi ndaona adona, ndaona paitika tsaona vanhu varohwa nemotikari vachifamba mumugwagwa, kutotsaukirwa nemota uchitozvifambira. Mweya iyoyoyo imwe yakabatwa nana baba venyu vakatoenda, imwe yacho yakatobatwa, kunyanya vana vechidiki vava ndo vari kumhanyira kuenda kunobata mishonga ipi iyoyo. Saka ndiri kuti mhuri yeZimbabwe, zvisati zvauya kwauri upanga kuyanana kana kuti kuyeuchidzana, zvinhu izvozvo zvichakushandukirai, kana kuti regai nditi zvatotanga kushanduka. Ndiri kuti uyai kuna Mambo Musara mucheneswe, muchenurwe zvinhu izvozvo zvisati zvatanga kupedza dzinza nemhuri, zvisati zvatanga kudeura ropa mumugwagwa, zvisati zvatanga kudeura ropa mumadziva, zvisati zvatanga kudeura ropa munzira vanhu vachifamba. Nekuti ndaona ropa radeuka zvikuru nyanye, ndaona mota dzichingobuda mumugwagwa dzichinobheuka, zvichiburikidza zvinhu izvozvo. Saka munhu wese akambotsvaga mari through n'anga kana kuti maprofita vane mafuta vakapuwa, kana kunzienda unoisa bhegi kumakuva, kana kunzienda unogeza mvura ivamwe aipuwa mvura dzezvituna, asi mune sandawana yaiswa imomo, mvere yesandawana dzaiiswa idzodzo dzakupanduka. Saka mhuri yeZimbabwe yaimucheneswe nguva ichiripo. Vanhu vandiri kutaura muri kutozviziva, iwe kwauripo uri kutonzwa vhidhiyo irori randiri kutaura nhasi, ndiwe wandiri kutotaura iwewe wacho, ndo wandiri kutoreva kuti uya uchenurwe nguva ichiripo, usati wapedza dzinza, usati wapandukirwa nezvawakabata. Ndiri kutenda ndo zvandiri kuudzwa nemutuma izvezvi, nekuti zvinhu zvandiri kutaura muchatotanga kuona masvondo anouya. Handiti muri vatori venhau, muchatonzwa kunzi kune bhazi rekwanhingi rabheuka, muchatonzwa kuti kune mota yekwanhingi, kune mota yeuraya vanhu vakati, kune mota chitoongororai pamamidhia ipapo, muchaona zvinhu zvandiri kudii, zvandiri kutaura. Ndiri kutozviudzwa nemutumwa ranyamusi ranhasi zvandiri kutaura izvozvi. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, ndinofunga manzwa kokurukura kwandaita naMambo Musara. Zvandichaita, ndichaisa nhamba dzaMambo Musara pavhidhiyo, ndodziri kutobuda pavhidhiyo dzakanzi Mambo Musara. Varoda kuchenurwa, batai Mambo Musara paWhatsApp, even ko vanobatika Mambo Musara. Mambo Musara, mashoko ekupedzisira mudosira mhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii? Mhuri yeZimbabwe ndinovazivisa kuti vose, kunyange ari mhiri yemakungwa, kunyange ari kune imwe nzvimbo, ari kuda kubatsirwa kana kuchenurirwa dare randiri kukurukudza kana kutaura nezvaro, ngaandibate zvichakanaka, nekuti nhau iyi yandiri kutaura haisi nhau diki, inhau yakakura.
saka ndiri kuti mose muri kumativi mana eZimbabwe ndibatei muchenurirwe nauipi nauiyoyi zvinhu zvigone kufamba zvakanaka. Aiwa, ndinotenda muri yeZimbabwe, garai zvakanaka nerunyararo mukati medzimba, mukati menzvimbo dzamunogara. Right, muri yeZimbabwe kana wakuzozichenurwa usati aiwa ndinonorombeswa, Mambo Musara havarombese. Aiwa kuita aiwa, Mambo Musara havarombese, Mambo Musara vari kutumwa kutobvisa vari kurombesa vacho. Yasvika nguva yekudzikamisa nyika iri kunzi ichidzikama, nyika iri kunzi ichichenurwa, nyika iri kunzi ichicheneswa. Saka Mambo Musara vari toripo pakurwisana nehondo dzevari kupa vanhu zvinhu zviri kupandukira nyika, zviri kurambwa nevadzimu, zviri kurambwa nemhondoro, zviri kurambwa nemasvikiro, zviri kurambwa nemakombwe. Aiwa, tatenda.